Brilliant. It's about to go down. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndamuya. Mamuka say good morning everybody. Kune vese vanenge vachangoti bata tatomukira kudhara. It's already 5 o'clock. Tell a friend to tell a friend kuti Kuliand is online. Kana tichinge tauya kudai so pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika ende iri ndo juti redu rekuti tigadzire nyika. Vamwe vachiri vakarara mugara maudzana ikoko Kuliand ndo genesis ndo patinotangira kubuditsa nyaya dzacho dzese padzinozoswera dzakuputika tinenge takuzoonesana. Iko zvine zviregedza titangire pane nyaya iri kuitika panapa yekuti Mnangagwa regimes blames opposition for Beightbridge flooding crisis. Vari kupomedzera mhosva yemafloods ari kuitika kuBeightbridge. Vari kupomedzera vanhu veopposition kuti hanzi havasi kukwanisa kunge vachigadzirisa kuti mafloods kuti asangojenge pese pese mvura, havasi kugadzira drainage system. Vari kublema city council. Ndo nyaya iri kutaurwa pano. Ukaona kana hurumende yacho imimi ichinzi yakublema munhu weopposition kuti atotadza kuti abasa obvozo there is something wrong. But muri Zimbabwe iko zvine zvitiri kuita zvinhu zviri balanced. Ndiri kuzviziva kuti kubva kudhara vanhu veopposition kwanga kusinawo futi munhu aimbocheka kuti pana ari kuita basa here, because iko zvine zvitaona kuti idambudziko riripo. Tiri kureceiva mareports akawanda from maconstituents akasiyana siyana kuti vanhu veopposition vakazongoya vakangorelaxa vakarara ende hapana kana chavari kuita. Mareports iwawo takamanzwa. Saka tiri kuti chii muna 2026 tiri kuti iwo itsedza uri MP kana kuti uri kansela haungauye kwatiri isusu uchida kuvhotera uchitudza kuti aiwa ZANU-PF yakadhakwa ngatiibvisei, kana taibvisaka tobva tatanga kugadzisa zvinhu kuti zvobva zvatanga kufamba constituency takutoita madevelopments. Wapinda wapa basa zvinhu zvakuwapo paposition wakutanga futi kuti kesha nyaya wakutudza kuti uri kutadza kuita development kana kutadza kuita anything because uri kutadziswa futi kuita neZANU-PF. Iwo wakati ndipinze ipapo ndikwanise kunge ndichikurira. It doesn't make sense. Kana uchinge wapinda basa reza kuti wapinda pahondo hazvisi zvinhu zviri nyore handiti, ende hazvisi zvinhu zvekuti zvinongoitika zvega nekuti tiri kuona kune vamwe ma-MP vekuti ndeve kuZANU-PF they are doing better than these guys. I've been to Mabvuku ndakasvika ndikaona Scott achipa vanhu zvimagrocery achiita sei achiitawo zvimwe zvimadevelopment zvezera rake. Yes, I know and I understand kuti munoti chigananda and stuff, but he is using his money. Kana uri MP make sure une something uzonoita wotryawo kusqueezawo pane yako yacho iyoyo uchitawo something chinongobatika tiregedza kuti Zimbabwe irambe ingori a bad place. Saka tichabalanza kwese imimi vacho vari kublema vanhu opposition tovatakudza kuti muri kunyimira ichi vanhu vacho mari kana that is kana muri kuvanyima mari tinenge tichida proof yekuti uri ani or whatever muconstituency mauri unofanira kutaura kuti uri kunyimwa mari papi. So iko zvinezvi tiri kudzifambira nyaya dzacho. Tichatanga kumarowa macause acho vanhu vachatanga kuuya vachitaura nzvimbo dzakasiyana siyana. Iko zvinezvi ingori program yekuti takamboipoza paside tinyazotaura nezvayo, we will talk about it takunyatsooonesana. Ndichibva ipapo muri yeZimbabwe regai tipinde pane nyaya iri panapa iri kuitika. Acting president wenyu waMohadi vatonyora tsamba vachikorokotedza vaMuseveni. Museveni akati pachitwa election akanodzimira on network. Museveni ndiyo kuti vachita election kune vanhu veopposition vanenge 10 here vakafa ikoko kunhingirikeni kuUganda uko. Zvakawandisa zvaaita. I think kuti it's too early for Mohadi kuti angomhanya ngonokorokotedza munhu. Uri kukorokotedza munhu kuti uri kuwirirana nekudzima kwaita vachidzimira on network internet. Uri kukorokotedza uchimhanyira kuti uri kuningirana vanhu. This is not right. Andina kufara hangu nezitsamba rake raanyora, but it's always good kungoitawo munhu wokupedzisira ndo pangori nepoint yedu. Tsamba iri right, but musangomhanye kuti vekutanga kungoti makorokoto zvakadai toziva kuti mudonzi mudauro wabasa muri kubata time. Tryawo kuita wokupedzisira vapedza mainauguration avo vazodidi kana kuti musi weinauguration waya wongotumira tsamba yako makorokoto nekuti the more ponotanga ngoti makorokoto uri kureva kuti watoindosa zvinhu zvavari kunetsana kunyika yavo iyoyo, which is not right. Vanhu vari kunetsana vati kuningina chimbostariso chingova munhu anotraya kungononokera. So I think iyo problem iyo yakamboitika futi kuMozambique zvakamboitika vatanga kubudisa tsamba vasati vatopedza vachita kuti imi tichiri nenyaya dziri mberi dzoroningina ko pakazonzi rirani muchaita sei mangwana. Asi zvinhu zvinozobuda picture kanaka zvematsamba ari kubudiswana naMohadi zvachitaura kuti zvoni vanhu venhingirikini tiri kukorokotedzai pane zvinhu zvakaitika. Aiwa hazvisi bo. Kana muchinge mapererwa nezvekuita mabasa omu zvenyika yeZimbabwe vasati zvapera chimboshandirai zvenyika iyoyi handiti.
Right, getipinde pane nyaya yekubhikita muri yeZimbabwe yamohadhi tatobvapo takuenda pane imwe muchandiregerera maupdates acho akati wandei, but zvakakosha kuti mugare matanga zuva muchizviziva. ZANU-PF candidate declared winner after opposition withdraws from Bhikita by-election. Paita dambudziko kubhikita nyaya yemakanzellors iyo yatati tungotaura kungopisa mazuva ano inei. Pari kunzi ZANU-PF candidate obvious Tinaro Madzianyika has been declared the duly elected councillor for Ward 13 Bhikita Rural District Council after his only rival withdrew from the race. The Zimbabwe Electoral Commission has announced mukomana ameno weparty yake anzi inonzi Democratic Alliance ndiye ari kunzi awithdrawa kuti aningeri nemuresi. There is one thing chikundishamisa, honestly I'm shocked. Isusu tikuziva kuti pakaitwa election zvinhu zvese zvakuitika madrama ese tikuzviunderstand, but tikuti pakaitwa ngirikini ya 2023 tikuziva kuti opposition yange ikadominata ndeipi, opposition yange varidzi vemasitsi ivayo ndeipi, ndiye kwachamisa nditi. And then makabva matotsara party kuna chamisa yana imi mana Chabangu nana Washman Ngube nanani matora party kuna chamisa makusara makutadza kana kumangosiya masitsi achingoenda. Nyaya idzodzi dzakomanaka I don't think kuti maZimbabweans vachambofa vakakuregererai. Zvakutanga pamwe makangotora party kuti mungotengesa kuZANU-PF muchingoipa ichingodaro. Zvinhu izvozvo zvakashata. You have to do something about the whole issue, please. Hazvisi nyaya dzekuti munongosiya makadaro. Toziva kuti munogona kunge muri busy kana muri kuita zvelife yenyu zvamuri kuita, but please nyaya idzi musadziignore. Right, rekedza tiende pana Minister Matuke. Matuke ari kuvhura hombe. Matuke amene kuti ada kujoinawo chikwata chekutuka-tuka here ichi kana kuti kuita sei, but Matuke ari kutsura mukomana wechidiki Tungwarara pane nyaya dzese dziri kuitika. Tungwarara handisi kuziva kuti mhepo dzazomusumukira ka1 kudai so panguva imwe chete chii chazonyatsotora nzvimbo panapa kana kuti akarohwa counter, because chandiri kutoona panapa chandaka kutoongorora ndechekuti Tungwarara akangonomhanya straight amene ndobva angopuwa information dzakapuwa kuna Mnangagwa. Achibva kuna Mnangagwa ndobva ari kunouya achisimbiswa zvinhu zvisiri zvona mutsvango, because mutsvango anobva atoenda unotera kumarali ikoko kuri kuitika kutoti mukomanawo zvaari kutaura chichi ari mukuzviona. But party yese manje haisi kusegerera izvozvo. Vanhu vakawanda vemupati vari kuramba that behavior iri kuitwa naTungwarara here. But ndo zvakonzera kuti Matuke aningirikina ataure zvinhu zvese zvautaura zvari kuti ZANU-PF followers must desist from having and go to each other in public and learn to resolve their differences amicably, a concerned top party official has said. Speaking on Sunday at a rally in Bhikita amid escalation factional wounds within the party, the former Liberation Movement Secretary for Security in the Politburo Love Matuke warned further that bickering members risked dismemberment in ZANU-PF. We are deeply concerned by the disturbing developments we are witnessing within our party, where senior leaders and ordinary members alike are openly attacking one another at public rallies and on social media platforms. Such as conduct is an alien to the values, traditions and discipline that have sustained our great revolution party for decades. ZANU-PF was founded on unity, respect and collective responsibility, and it is these principles that have enabled to us overcome diversity and continue serving the people of Zimbabwe. Ndo mashoko akabuda kuna Love Matuke vachitsura vaTungwarara kuti because zvazve kungotsura naTungwarara chimbomira kupengera party muchidaida zvamuri kuita zvisiraita zvina hunhu. Ini nangu honestly ndikada kutaura neside rangu hangu ndakazvimirirawo hangu pachimonyo changu chemubrain, because ndombonzwa wamwe achinditi iwo saka unoda kutsura unhu weZANU-PF wacho ukamira sani. Nditotaura zvandoda ini ndakamira sakulient ende vanozviziva kuti ndechitotaura ndakamira zvangu sakulient handide ndikuti zvakaitwa naTungwarara zviya ndoziva kuti vanhu munogona kutora maside zvakasiyana siyana, but zvakaitwa naTungwarara kuna Hubert Enjiwa hazvisi right, zvinhu zvakashata zviya. You can't do that now. It's not necessary kuti ataka munhu kuti atidi profita nozoyada so zvinotoleka even respect pachayo. Seya munhu angoita maths dzake dzaari kuita iwo ngoningirina pakanzi pari kuzodai pari kuzoningina ne corruption haana kunanga mazita toda zviprofita zvine mazita tozoita se hazvisi right kuti mozotanga kuitirana daifero makuzotanga kuto, because vakomana vacho machechi ava kwavari pavakatsika panopisa makutanga kunamatirana kuti mwazoita downfall yake azodiso. Hazvisi zvinhu zvakanaka izvozvo. Saka inini hangu ndiri kutozvishora zvinhu zvakaitwa nani
natungwarara kutaura chokwadi chaiko because atingarambe tichinikirina chii chakadaro icho chinenge ngozi chekuti vanhu vanoitanga vanhu vanopenga kuti munhu tanga kungotukana kunge zvemhuka mupengo kudaro chii munenge makananga chaiko ndekupi papa. But anyway, ndo zvinhu zvacho zviri mumastreets muri Zimbabwe. Ndoda kungokutendai nekumukirawo kubata nguva vamwe magara makamuka kudhara makutenda mabasa muchiziva zvinhu zviri kuitika. But ndisati ndarowa pasiwo zvangu, nsati ndaitawo zvandiri kutoitawo hangu, ndoda kutoshandisawo mukana uno kuzivisa vagari vemuSouth Africa nevari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account. Please garai maziva kuti even kana uri outside South Africa unokwanisa kuregisterwa company, but chakudiwa izvezvika pari kudiwa entry stamp iyo iya yekuti vanhu wapinda. Make sure as long as une passport yako wakwanisa kuregisterwa company the best company iripo izvezvo education research ndo shasha. For company registration in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients, we provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients, all from the comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually any transaction: foreign currency deposit, daily business transactions, saving and cash investments, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawals at ATMs and POS, receiving salary and property rentals, deposits from South African residents, international money transfers and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscription, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access Forex, Mama Money, Mukuru and World Remit. For more information on registering a company in South Africa and opening an FNB business account, please contact Owen we education research. Ndo maboss acho nasi makakomborerwa mune rombo rakanaka rekuti ndakukupa namba dzemaboss acho kuti zvikuitire fast. Munovabata pa +27 73 302 1868. Ndichadzokorora namba kuti kana musati mapedza kunyora munyatsonyora isai kodi kunyanyanya kuti musazovhiringidzike pa namba +27 73 302 1868. ndidzo namba dzinowanika veeducation research vakukwanisa kukubatsira. Ndati chero kana uri kuUK unokwanisa kubatsirwa, but chiri kungodiwa chete kuna vanhu vari kuUK ndikuzviunderstand panongodiwa entry stamp kuti inge iri papassport yako ndokuti ukwanise kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account. Kune vagara vari muSouth Africa kudhara, it's an added advantage kungotanga nekutongobata nhamba wakatongotaura navo vakakubatsira January achidai so zvinhu zvichinakidza kudai so ungoziva kuti waane company yako iri registered. Handiti wotoziva kuti iwewe FNB business account yakarongeka yatopo kudhara. Unozodei mangwana mukana yakadai so iyi kana ndichikuzivisai zvinhu zvakadai so izvi. Imi musanonokerwe, haikona kusara, haikona kuverengera. Gara wabata mukoma Owen panhamba dzendakusiyira pa screen idzodzo.